anenge achiona. Ndokana chitaura kuti iwewo kuti hausi kundiona zvinokuti achikuona. Ndapa example yekuti munhu ane dhowo rake rekutoileti radonha anokwanisa munogara meya obva azvinama feso kudai. Dhowo rake radonha obva afunga kuti nekuti handisi kukuona ini mamusi kundiona, but still tichikuona isu nhai muchigwe. Saka kuti iwe hausi kundiona hazvino kuti iwe hausi kuonekwa. Izvezvi tiri panapa pane masimba ari kutenderera ipapa. Ima hamusi kuaona but iwe ari kutiona. Saka kune mweya yakasara iri muchadenga umo ichibva yagara imomo. Iyo inotungamirirwa nemamwe mapowers akasiyana-siyana, but kune umwe mukadzi anotungamirira anonzi Queen of the Heavens. Tinomona kuna Jeremiah chapter 7 verse 18, verse 40, Jeremiah chapter 7 verse 18, Jeremiah chapter 44 verse 18, ne verse 19, ne verse 25 yacho. Anonzi Queen of the Heaven. Anotonga mhepo imomo. Anopirwa rusenzi nevanhu. But handisina kutaura pamusoro pake. Imwe mweya yakauya ikagara panyika. Pano patinogara panapa. Imwe yacho ndokubva yafunga kuti hakuna munhu anokwanisa kurarama asina mvura. Tikanogara mvura one way or the other, munhu tinomubata. And these spirits are the most wicked spirits. Yanogara mvura ndokubva yaitwa presided over nemweya unonzi Queen of the Coast kana kuti Queen of the Ocean. Amen. Kuno kana tichivaona kana kunzwa nezvekuvaona kwavo, Queen chaiye kashoma kuti anyatsoonekwa akagara pamvura, asi ane vashandi vake. Bana Medellin, ana Merlin, ana Melin, ana Maina. Pano makaonekwa na Maida kama imanja panotori panabe wakaratidzwa kuhope anonzi Restina. Ane vatumwa vake vaanotuma kuti ukuona munhu uyu ane kudana kwaMwari pamusoro pake, asi titore kudana ikoko nechipo chiri maari tomisa madhimoni ave n'anga. Iye aifanira kushandira Mwari pakurapa vanorwara through the power of the Holy Spirit. Saka isi tinozomonzwa kuti munhu atorwa. Kutaura kudai kune vanhu vanotorwa vachinogara pasi pemvura for 2 years vasina kumbodzoka, vasina kudya KFC kana Nando's kana kana vari pasi pemvura vachidya madhokororo efish, vachidzoka vakatakura mishonga chaiyo, vane madhimoni chaiwo ehun'anga. Kwete dzimwe n'anga dzatikuona vanhu vakangongwara zvavo, n'anga dzefeki. Tikutaura vane dhimoni racho chaiyo, magenuine. Makambozvinzwa izvanutaura izvi? Vamunoona vaye ndo vatumwa vanotumidzirwa bedzi kunovatorera vanhu, asi pasi pemvura pane guta ramusati mamboona riripo pasapa. Muguta iroro ukaramba uchienda, so ndakambokuona kaenda, ukaramba uchidzika uchienda neroad, vanozonokusvitsa pane rimwe bako. Mubako iroro ukanopinda uchaona mukadzi akanaka zvausati wamboona panyika pana. Zvamutaura kuti kune vana vakanaka mukutamba iyo, ane ganda risati ramboita bundu panyika. Mukadzi akanaka nebvudzi refu rinenge remurungu, asi asiri murungu zvake. Asi ukazonyatsotarisisa kuzasi uchaona kuti kuno anotanga ari munhu, asi anozopedzisira yahove kuzasi. Muchenjere kunotorerwa mvura dzinenge dzichinzi holy muchidzipirwa musingazivi kuti dzinobva kupi. Mubhaibheri handisanakuona Jesu achipa munhu holy water. Anoti mwana simuka ufambe nezita rangu, munhu wosimuka ufambe. Akatituma akati turikai maoko pamusoro pevanorwara, kwete kutotwaidza vanhu nemvura. Jesus haana kutipa mvura yemuteuro, akatipa munamato muzita raJesu. Iwe chakurwadza chii?
ndikutuka Satani unonzi Satani iriwo. Queen of the Coast ndio kwamunoranzwa vachiti tiri kunotora mvura inoyera. Mukaenda tomubvunza anokuudza kuti kunoitora kupi. Vatikuudza kuti kuenda pasi pemvura unotora mvura inoyera. Imimi manje Afrika nekuti Satani anenge akavhara meso hatizvioni. Tichitoti shuwa inoyera asi tisingazivi kuti pane kwari kunotorwa. Inga vana Afrika tinoziva kuti munhu akatorwa nenjuzi inodzoka yan'anga. Wega inopfeka zvitema kana zvichena yari mwenyaya but in'anga. Ndamuburitsa pachena. Ukada kuzvitarisa kufanda kwazvo kun'anga inopfeka zveblack unowana kune zvimbiyambiya nezvima hari nemvura dzekuti uchisvika unongosvipirwa ikoko ukaenda kun'anga yewhite unongoona izvo zvingori covid. Ende chinokuratidza kuti n'anga yeitema iyi ukaenda uchida kuzvirapa inokupa mushonga wokuzvirapa shuwa. Ukaenda uda kuuraya munhu inokupa kuti mushonga uda kuzviuraya. Ikoko futi kana ukada kurapa unorapa. Asi kana ukada kuuraya unoitirwa muteuro wokwidibirirwa mbiya. Iwe ukaitirwa munamato wokwidibirirwa mbiya hapana kwaunoendera. Ndozvinoratidza kuti in'anga mani. Anozomuita Queen of the Coast pachena. Inga tinonamata Mwari mumwe chete iwe. Vamwari vakawanda kunze uko. Chenjera kuchanamatiswa zvisizvo. Chikanzi aiwa mukana makudaro makutokanganisa chechi dzemasinagoge tisu manje kana hatisi chete masinagoge ingati kupindira panze chamunokanganisa munopfeka bhutsu. Bhaibheri rakataura kuti bvisa shangu nzvimbo yauri tsveni. Ndikati shuwa hatirambe ipapo shuwa nzvimbo yatiri tsveni inini. Kune vamwe vanhu vachatanga kubuda madhimoni angu yazomira panapa. Pabig Sunday makazviona vanhu vangomira panapa vachibuda madhimoni nekuti nzvimbo yatiri asi pakuzoti kurura tsapatapa. Indakazviona mubhaibheri zvitaurwa kuOld Testament kuna Mozisi. Handizivi kuti paitaurwa Mozisi naJehovha iwe mtu wani wakazopinda papa because papa naJehovha na Mozisi. Dera means Satana boy. Nakuparidza ndakatarisa pasi. Andinotizvitezere. Kune kwadzinotorwa mvura dzino. Nyangwe dzimwe dzamunoona pamaTV haikona kungomhanyirira zvinhu. Andinotizvitezere. Sei tiri kutaura pamusoro paQueen of the Coast. Number 1 nekuti Mwari akataura nemi timukundei, saka toda kumukunda. Ende tikamukunda muchaona chechedu chikura. Number 2, Queen of the Coast takasangana naye pachena paSunday Club. Vamwe vanoziva panonzi paSunday Club. PaSunday Club overseer vanoziva. Overseer will tell you of my experiences ataita. Hatina ngoerekana tangoti takutanga ministry. If you ask overseer even Pastor Shinonuma vanokuudzai Mwari achindiudza kuti izvezvi namatai. Kana muri kunamata kudai so uri kuona nyeredziyo. Ndoda kuimuvha kuti vanhu vauye navo vazive. Ndikati tarisai muone nyeredziyo. Nyeredzi itanga kufamba in the horizon of the sky. Tikamuona ari padombo paezuva iroti atina zano yamwani anzani Itai zano. Queen of the Coast akanaka akamira achitibvunza kuti saka muda kuita ipapapa mamusati matanga kuungana pana tichisangana naye uko kuSunday Club tichinamata. Achitaura zvakasiyana siyana. Saka Queen of the Coast all the time akaisa nzeve paglory kuti anzwe kuti chii chiri kuitika kuglory ikoko. Neservice ino izvezvi kuonekwa muchazviona kana makuringa delivered from the powers of darkness. Iri kutoonekwa izvezvi yakagarirwa pasi pemvura. Handisi kuziva hangu kuti hameno dekodere kana chikuti hazvizoputika here nhasi but tiri kuonekwa izvezvi. Number 3, nekuti takasangana naye mumadeliverance chaimu tichiburitsa madhimoni. Rimwe zuva ndakarara
mangwana acho chida kunamatira umwe mwanasikana anopinda chechini achataura nemazita. Akauya kuhope dzangu ndobva ataura neni achibati ndinonzi ngananga. Ndibva ndamuka kubva tanamatira mwanasikana waya. Iye aitaura neni kuhope bhati ndatombotiraya kuya kuzotaura newe kuhope. Asi zvaramba. Aida kumisa kuti tisaite deliverance. Hapasiripo bedzi rimwe zuva takagara zviri kumba tikanzwanzi umwe mwana anopinda kuchechwenya akupenga. Ndikati kupenga zvikanzi ndikati apenga aita sei? Zvikanzi anga akavharirana nemukomana wake mubedroom. Akomana imwe wakomana wasikana. Mukana wapinda chechi ine wotoziva kuti akuita zveutsvene. Zvivafani nechisaladi tinoita nekutamba nekujibirika nekuita sengatiite but utsvene ngauchengetwe kuna Mwari. Kujibirika kuchechi hazvirevi kuti tinofanira kurasa utsvene. Mamwe wenyu muri kutiza mumachechi akanaka muchiva kuti muchiti tazowana kuri is. Hakusi is, keep the holiness of the Lord. Ndobva atanga kupenga kuti yasisa kwazvinoita. Iwe usingatazivi kuti chiti kuitika woshedzerwa mufundisi kuti mwana wenyu anga achita upombwe bva atanga